Ndoda kuti titore mukana uno ti wanepe kugara Thabatha ithuba leli sithole indawo zokuhlala tigopawo chipo chemaoko ku praise team yetu sinikeze isipho sezandla ku present worship team yethu nokuti shumira zvine simba ngokusikhonza kulamandla Mwari vakuitire zvakanaka. uNkulunkulu alenzele kahle. Ndoda kutenda Mwari Thanda ubonga inkosi nekuda kwemukana wavandipa ngethuba ninikeze lona ukuthi ndigogona kugoverana newe shoko masikati ano ukuthi ngenelisa ukwabelana lawo ilizwi kuliminenhle ndibatsirewo ti acknowledge mweya mutsvene sizanini samukela muridzi wemutambo masikati ano nezita ramambo mnikazi Jesu. wamhlangano ngegama lenkosi yethu Jesu. Unogona kufarira mweya mutsvene kupfuura ipapo. Let's acknowledge the Holy Spirit. asithokozele lomoya ingcwele Ndiye muridzi wemusangano. uyumnikazi womhlangano. Praise God. Makadunyiswe uNkulunkulu. Nditenderewo masikati ano ndisati ndapfuura pamberi Ngivumela ngani mini ngaqhubekela phambili ndigamuchirewo ngamkele varanda vaMwari vari pakati pedu. ngeke senkosi esiphambi kwethu. Chekutanga, I want to acknowledge the men and women of God. Ngamkele inceku yenkosi inceku senkosi. Our president and amai. Mongameli wethu ndawanye nomama. Ndoda kuti tivafarire Thanda ukuthi sibathokozelele nekuti vanhu vaMwari. ngoba ngabantu bakaNkulunkulu. Youth ndati ava vanhu vaMwari ngati Abasha vafarire. abantu benkosi laba Baba namai sibathokozelele. tinokuremekedzai. Baba nomama siyalihlonipha. Ndoda kutora zvakare mukana unoti Thabatha ithuba njalo simbonge ngokwamkela. makativimba mukatipa mukana Wasithemba wasikholwa wasinikeza ithuba wekuti tigotaura imakateerera. ukuthi sikhulumela ninahlezi phansi. Tinotenda nemukana iwoyo Siyabonga leli thuba muzita ramambo Jesu, amen. egameni lenkosi yethu Jesu, amen. Ndoda kuremekedza zvakare Thanda ukuhlonipha njalo baba deputy and amai. umsekeli kababa lo mama. Not only baba deputy and amai, Hayi umsekeli kababa kuphela lo mama. munhu wese pakunamata kana pakuzvarwa chaipo panyama ana amai na Umuntu baba. wonke ekuzalweni ekukholweni sibili lo baba lo mama omzalayo. Ndoda kuva-acknowledge baba na amai vangu. Ngithanda ukungamkele baba lo mamami. Kuziya kuti kunonamatwa kuzofamba naMwari. Ukwazi ukuthi kuyakhulekwa uhamba lo nkulunkulu. Kuziva pamusoro paKristu ndivo Ukwazi vari baba. phezu kwaNkulunkulu yibo Aiwa labahlezi ndibatsire laba. ndifarire baba na amai vangu. Ngithokoze baba lo mamami. Baba ndinokuremekedzai pamwe chete Baba namai. ngiyahlonipha njalo lo mama. Zita ramambo Jesu Kristu Egameni weNazareta. lenkosi yethu Jesu weNazaretha. Ndabva zvangu kuSouth Africa. Ngivela yebo eSouth Africa. Asi ndichibva kuno kune kwandaiva. Kodwa ngisuka lapha kulapha engikhona. Kunova iko kuHarare East Province. eHarare East Province. Handiziye kana ndine Harare East pano. Angazi ngale Harare East lapha. Ndiitirewo mhere muzita ramambo Jesu. Ngenzela lomsindo. Ndinokudai ndinokufarirai nezita ramambo Ngiyalithanda Jesu. ngiyathokozela egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Ndiremekedze zvakare Hloniphe njalo our secretary unobhala wethu baba Murutinira and amai. ubamrutunira noma. Tinokuremekedzai vanhu vaMwari. Siyalihlonipha abantu. Chechi ndibatsirei tivafarire tivaremekedze. Sizanini ukuthi sibathokozele. Amen. Amen. Ndikuremekedza zvakare Hloniphe njalo our youth leader umkhokheli wethu wabatsha. baba namai Chitsware Baba lo mama uChitshare netimu yamunoshanda nayo leqembu esebenza nalo. baba Denga baba Muza. Baba udengu baba umusa. Ndinokuremekedzai vanhu vaMwari. Siyalihlonipha abantu benkosi. Muzita ramambo Jesu, Egameni amen. lenkosi yethu Jesu, amen. Handidi kukanganwa hama dzangu Ngingakhohlwa isihlobo zami dzandabva nadzo kuSouth Africa. engivela nazo eSouth Africa. Vakati tinoendawo kuyouth ikoko Bathi kumba. siyahamba lathi kwabatsha khona Saka ngapha. vangodzoka kumba nababa vavo. Baphenduka ekhaya lo baba Vana wabo. ve-AFM House of Prayer Boxburg, Abantwana South Africa. House of Prayer Ndoda Boxburg, kuti South mundibatsire Africa. ndivafarire vachisimuka Sibathokozele vachiti yaka yaka masikati ano. yaka. Hallelujah. Hallelujah. Tinokudai Mwari wokudenga wakuitirei Siyalithokozela zvakanaka. uNkulunkulu wasemazulu alenzele kahle. Unoziya kana uri mufundisi uina vanhu vanokusapota. Ungumfundisi ulabantu abakusekelayo. Rinonakidza basa racho. Uyachaza umsebenzi wakho. Church kwedu uku ndinowanzotaura kuti ndinoita favor
echechi yethu ndihlala batshela ukuthi mina ngenza ifeva vakambozama kundiita macounseling kuti ndiregedze favor bazama ukungenza amakhanseling ukuthi ngiyeke ukungenza but ifeva ndichibva kucounseling iyoyo ndichidzoka ndoita futi imwe favor ndisuka kukhanseling nani ngenza enye ndoda ifeva ngoita favor ndiremekedze baba namai mapingure hlonipha abantu who are our bamapingure deputies at house of prayer ama-deputies ethu vanhu awuzofree vamwari we love you so much siyalithokozela you're such a blessing to work with lisibusisa ukusebenza mwari nabo wekudenga wakuitire nkulunkulu zvakanaka waselizulwini alenzele kahle hallelujah amen and amen last but not least wokucina kodwa engasikho hama wokucina dzangu pano pane mumwe mukadzi akanaka lapha kulo mnye umfazi omuhle sibili haiwa mai vakanaka ivavo hayi lo mama muhle lo amene umambo wauno mai vakanaka muchifamba ayisazikela mbona umama lo umuhle lapha ndibatsire ndiremekedze mai mfundisi mazivananga my wife thokozela umama umfundisi maziyanga ingosimukai mungoti yakayaka kukereke amuthi yakhe bandleni aha glory be to the name of Jesus amen mumwe akuti amanje vakufarirana shamwari zvekugamuchirana zvinongodopa nevanhu so kwamkelana kufuna kulabantu ameno zvazvinongoita unongoda kunzwa kugamuchira mudzimai wako asazuzuzu kwamkela so saka uchandinzwisisa ipapo uzangizwisisa khonapho masikati ano ndine youth here pano aliminingi labatshala lapha masikati ano ndine youth here pano aliminingi labatshala rega ndikuudze chinhu ichi ndechenyu ichi ela kutsheleni into ngeyakho sakanyatsodaira ameni uchiziva kuti chinhu ndechedu ichi ameni ukwazi ukuthi into ngeyethu ndati ndine youth here pano masikati ithangile ano labatshalanga limini lapha ndiri kuvanzwa vari pano ngiyabezwa balapha handisi kuda kuzotambisa nguva amfuni ukuchitha ithuma asi ndiri kuda kuti tigozopinda mushoko funa ramwari sigenele izwi lenkosi sandokumbira muverengako tiverengera Kero genesis sibalelayo sibalela ugenesis chapter 12 chapter 12 kubva pavhesi 1 kusvika pa6 sikusele evhesini yokuqala kusiyafika kwesithupha vagondiverengerawo zvakare genesis chapter 28 swaloza sibalela ugenesis chapter 28 kubva pavhesi ya10 sikusele evhesini yechumi kusvika pa13 siyafika kwechumi lantathu tozoverenga zvakare vahebheru sibalele njalo bahebheru chapter 12 chapter 12 verse 1 evhesini na 2 yokuqala lesibili hallelujah haleluya to do justice ukuthi ngenze kahle ndichavakumbira vagotiverengera zvakare theme scripture aza sibalela njalo indikimba yethu joshua number 21 joshua number 21 vhesi ya43 evhesini ka-43 verengai henyu genesis 12 1 to 6 12 1 to 6 tichaverenga kuna genesis 12 pavhesi number 1 zvino jehovha wakati kuna abhurama ibva panyika yako nokuhama dzako nokuimba yababa vako uende kunyika yandichakuratidza iyo ndichakuita rudzi rukuru ndichakuropafadza ndichakuudza zita rako iwe uropafadze vamwe verse 4 kusvika pana 6 ndicharopafadza ivo vanokuropafadza unokutuka ndichamutukavo marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri naizvozvo abhurahama wakaenda sezvaakaudzwa najehovha naroti wakaenda naye abhurahama wakati ana makore ana 45 pakubva kwake harani abhurahama akatora sarai mukadzi wake naroti mwanakomana womunun'una wake nepfuma yavo yose yavakanga vaunganidza navana vavakanga vabereka paharani vakabuda kuenda kunyika yakanani vakandosvika kunyika yakanani 6 abhurama akagura nenyika iyo akasvika panzvimbo inonzi shekemu pamuti womuouki wemore nguva iyo vakanani vakanga vari munyika iyo Genesis 28 verse 10 through 13 Genesis 28 verse 10 through 13 Genesis 28 pa 10.
Zvino Jakobho akabuda paBheerishebha akaenda Harani, akasvika pane ine nzvimbo akavatapo usiku, nokuti zuva rakanga ravira. Akatora rimwe ibwe ipapo akaritsamira, akavata pasi ipapo. Akarota, akaona danhu rakanga ramiswa panyika, musoro waro akasvika kudenga. Akaona vatumwa vaMwari vachikwira nokuburuka naro. Akaona Jehovha amire naye. Akati, ndini Jehovha, Mwari waAbhurahama baba vako, naMwari waIsaka. Nyika yauvete pamusoro payo ndichakupa iyo, iwe navana vako. Amen. Let's go to Hebrews 12 verse 1 and 2. Sihambe kwabaHebrew 12 verse yokuqala leyesibili. VaHebheru 12:1. Naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezapupu rakakura rikadai, ngatibvisei zvose zvinoremedza nezvivi zvinotinamatira. Ngatimhanye nokutsungirira nangemutangi yatakasiyirwa, tichitarira kuna Jesu, muvambi nomukonesi wokutenda kwedu. Iye wakatsunga pamuchinjikwa nokuda kwomufaro wakaiswa pamberi pake, akashora kunyadziswa kwawo, akandogara kurudyi rwechigaro choushe chaMwari. Ande kuna Joshua topedzisira netheme scripture yedu 21 verse 43. Joshua 21 verse 43. Joshua 21:43. Saizvozvo Jehovha akapa vaIsraeri nyika yose yaakanga apika kuti uchaipa madzibaba avo, ikava yavo, vakagaramo. Tinotenda. Siyabonga. Ngativarovere maoko vanogona kuverenga. Simkhakezela izandleni elizukubani. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Now, ndine nhau yandinoda kuti tingogoverana kwenguva shomanana. Le ndaba efuna isabelana esikhathini esifitshane. Kana kuti rega nditi nhau dzandinoda kuti tigoverane. Umele ngithi indaba efuna ukuthi isabelane. Zvakakosha ndisati ndapinda mushoko Kuqakathekile ngakangena izwini. kuti tizive kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Sazi lapho esivela khona lapho esiya khona. Now, muchanditendera Liza ngivumela. kuti nditange nekukuudzai zvakamboitika Ngiliqala ngulitshela kwayenzakala. kuchechi kwedu kwatinopindira. Church yakithi esingenela kiyo. Pandiri kukuudzai Lapho ngilitshela ndinoda ngozama kukunyengetedza ngizama ukukuncenga kuti ugofamba nini. ukuthi sihambe ndawonye. Service ino ndinoiziya. Le inkonzo ngiyayazi. Vanhu vanenge vapedza kudya sadza. Abantu abasebeqedile ukudla Zvimwe isishwala. nguva ungapindwe nemuedzo wekubatwa nehope. Ungakhelwa isilingo Nokuti sokulala. mano oakaipa kuti kana nguva yako yasvika Yamqimbi esithi ukuthi isikhathi sakho sesifika. anyari anokurarisa muchechi chaicho. Gala nhlonzo okulalisa Saka ndiri echechi. kuda kukunyengetedza Ngizama ukukuncenga kuti uzive kuti sevhisi ino ukuthi bakwazi ukuthi linkonzo ndeyako wakairongerwa naMwari. ngeyakho wayihlelelwa uNkulunkulu. Now, Now, rimweni ramazuva tiri kuchechi kwedu ngeyela sisuku sebandlenda kwethu. ndakanga ndiri panguva yekunamata Wayesesikhathini sokukhuleka. ndokubva ndatanga kunyengeterera vamwe amai vatinopinda navo. Ukukhuleka nomuntu mama ngena naye. Zvisinei ndichivanyengeterera, Kungasenani ngikhulekela. Mwari vakabva vandiratidza chiratidzo pamusoro pamai ava. uNkulunkulu wamtshengisa ubolo phezu Now, kwakhe. mai ava vanotaridza kuti Umama lo kutshengisela ukuthi vakanga vachida kubata mwana, wayefuna ukuba bhigane. but mwana achiramba kubata. Kodwa kusala
amandla ukuthi so kwenzeke ipapo ndoba taichema tichidaiwa mwari muri mwari khona weminana pheke sasikhala sithi uNkulunkulu zviratidzei pana amaya akusitshengise kulo mama ndichinamata ngikhuleka mwari ndokundiratidza chiratidzo uNkulunkulu wangitshengisa ndokubva vataura izwi kwandiri wakhuluma izwi kimi kanzi ndoda kuti uende kuna amai vaya wathi muvision ngifuna ukuthi uye kumama lo wakho wonovaudza kuti zvanzi namwari wenyu zvaita uyamtshela ukuthi kuthiwa uNkulunkulu wakho sokwenzile ndati muvision ngithe ngisiphakathi kwesikole enda unovaudza kuti zvanzi namwari wenyu zvaita apho mtshela ukuthi uNkulunkulu wakho sokwenzile yanguva yenyu yokuti muchibata mwana sokuyisikhathi sakho ukuthi ubambe ingane zvechokwadi ndokubva ndawana mukana okweqiniso ngathola ithuba ndokuwana mukana wekushumira kuna mai vaya muchechi yokushumela kulwana mama enkonzweni ndopa ndakavaudza kuti mwari wenyu akandiudza kuti ndikuudze tshela ukuthi uNkulunkulu wakho utshela ukuthi ngutsheli kuti zvenyu zvaita ukuthi okwakho sokwenzile nyamba pandiri kuudza amai shoko rekuti zvaita kati ngitshela umama ukuthi ukwenzile vanotori nemimba yanga yane 3 months yavakatotakura usezithwele 3 months iwo ndokuvhunduka kuti zvaakutaurwa nemunhu wamwari waudzwa nani yena wethu ukuthi ngutshelwa inceku wataurirwa nani utshelwa ngubani ndokubva sevhisi yapera inkonzo yaphela ndokuchifonera adzimai vangwa wafonela unkosikazi wami zvikandi zvataurwa nababa musevhisi kodwa kutshiwo ngubaba kusevhisi zvandivhundutsa kungethusile nokuti mama izvezvi ndakatozvitakura ngoba mama kanje songizithwele bati pane dambudziko ranga raitika kodwa kulo dubo ade solwenza rokuti chiremba wakati mai yokuthi udokotela wathi mama mimba yamakatakurai ishiso sithweleyo mukangoirega bedzi ichisvika pakuzvarwa wayekeli sifikela muri phekubelethweni kufa nayo uyabhubha the nayo only solution ndeyekuti bvisai into esele yikuthi siyikhuphe saka pandiri kupiwa shoko namwari ngiphiwa ilizwi maya vari munzira kunoona chiremba nemurume wavo mama usendlela lokuyabona udokotela kuti tibatsirei tibvise nokuti chakazi chinouraya sikhuphe ngoba kwata bati kuyabona pavakanzwa shoko kodwa esizwili ndokunoudza murume wavo wayetshela umkakhe ndaudzwa nemunhu wamwari kuchechi itshelwa ngumuntu kaNkulunkulu kuti zvedu isusu zvaita ukuthi kwethu sokwenzile baba ndopavakati asi dokta ubaba wathi kodwa udokotela akati chinhu chinouraya ichi wathi linto yabulala zvikanzi saka toteererani kodwa manje silalele bani zvikanzi aiwa ngatiteerere munhu wamwari kodwa silalele umuntu wenkosi ndokubva vadzoka vachipa ripoti baphenduka zvikanzi baba benikeza naamai tasarudza wathi baba nomama sikhethile kuti tichengete ukuthi bati sikugcine toda kutanga taenda kunoona mumwe chiremba kodwa fulukale siyabona omunye ndobva udokotela vaenda kunoona mumwe chiremba bahamba bayabona omunye vakati udokotela takanzi tine mimba inouraya wathiwa sinesisu esibulalayo chiremba uya ndokubva waita escan udokotela wayenza ndopano wabvunza achiti dhokota asingagone basa ukuthi udokotela wakwanisa akakuudzai zvakadaro ndiani alitshela ukutshelo mphani nokuti mimba yenyu yakanaka ngoba isise hapana lisithwele kana dambudziko ratiri kuona akuna dubo esilibona wakanga akuudzai kuti murase mwana ndiani wayekutshela ukuthi ulahle umntwana mphani izvezvi kutaura kwandiri kuita izvezvi kade singikhuluma vari kutosusudzira kamwana kuSouth Africa sezibanengane eSouth Africa ndiri kutaurirei nyaya iyi ngikhulumela leli ndaba handisi kuda kuti uvarayirwe angifuni ukuthi ulibale shamwari hakuna chinhu chine simba kupfuura shoko ramwari akula intela amandla ukuthi ulilizwi lenkosi ukanzwa mwari vataura ungezwa uNkulunkulu ekhulumile zvavataura izvozvo ndo zvinoitika ukhulumile yakho lokho saka kwenzakalayo chiregedza ndikuudze masikati ano yekela ngutshele ngani mimi zvandichadeclare palaifi yako angizadeclare empilweni yakho izvozvo ndo zviri kuzoitika khonokho iko kuzayenzakala zvandichareva palaifi yako angizakutsha empilweni yakho hazvisi kuzoitika mangwana akwenzakali kusasa zvichaitika iye nhasi musevhisi ino namhlanje kulisevhisi nditende mwana weyefe angikholwa mntana undiitirewo amen yakanaka ungethelwa ameno ndati zvandichataura palaifi yako thekisa kukhuluma kana empilweni yakho ukangozvitenda chete ungakukholwa uri kubva kuphela pano wakasenga usuka munana lapho uthwele kana isimanga uchizvitenda ndiitire amen yakanaka ukholwa ngelo ameno omuhle the
The word of God is so powerful ilizwi likaNkulunkulu linamandla that if it is spoken, lapho it can lingakhulunywa transform your life in an instant. liyatshintsha impilo yakho khonapho khonapho. Ndokusaka uchiona ikubona kuti ngirozi Gabriel chisangana na Sara ukuthi ingilosi Gabriel ihlangana noSara inongoti kaziwa ithi sakubona iwe wakaropafadzwa wena obushisekileyo pavanasikana vose kumadodakazi wonke uchabatha mwana uzabaphikane zita rake muchamuti Emmanuel igama lakho uzamuthi zvichireva kuti Mwari anesu. kutsho ukuthi uNkulunkulu unakho. Gabriel achienda Gabriel ehamba mudumbu ra Mary esiswini sikaMary mukatanga kutomera mwana akani kuhluma zvisina involvement yemunhurume, wawungahlangananga just nowesilisa the word of God. ilizwi likaNkulunkulu Ndiri kuphela. kuzama kuti kudii, ngizama ukuthi ndoda kuti ugotenda shoko masikata, ngifuna ukuthi ukhole ilizwi nokuti ukatenda shoko ungalikholwa ilizwi uchaona kubwinya kwamwana, uyabona ikazimulo kaNkulunkulu uchaona kunaka kwamwana. uzabona ubuhle Na bekaNkulunkulu ndoda kuti tipinde mushoko, singena elizwini toda kutanga na Joshua 21 zvishoma, Joshua 21 kanyana nokuti yakatsanangurwa nevakatanga kare. yakhasiswa ngabaqala kudala Yati zvino Jehovha ithe manje uJehova wakapa Israeri wanikezwa uIsrayeli nyika. ilizwe Now Israeri uIsrayeli inyika ilizwe yakapuwa zita yanikezwa igama richibva pane mumwe murume lisuka kwenye indoda ainzi Jacob. eyodwa nguJakobe. Now Jacob uJakobe akanga ari mwana waIsaka. wayindodana kaIsaka. Ndoda kudzokera newe zvishoma kumashure, iphendukela emuva kancane nokuti ndokune nyaya yangu. yikho kule ndaba yami. Isaka uIsaka wakanga ari mwana waAbraham. wayindodana kaAbraham. Abraham uAbraham wakanga ari mwana womwe murume wainzi Tera. wayindodana yeyindoda Saka ukanobata Genesis chapter 11, ungabamba uGenesis chapter 11 the last part ingxenye yokucina inotanga kutaura family ya Tera. yaqala ukuchasisa imuli Inoti kaTera zvino Tera ithi manje uTera wakanga wina vanakomana vake vatatu, amadodana akhe amathathu wainzi Abraham, oyodwa nguAbraham wainzi Nao, oyodwa nguNawo newainzi Haran. lo oyedwa nguHaran. Zvino Haran manje uHaran wakabva wafira kunyika yababa vake, wafela elizweni likayise kana kuti kunyika yasekuru vake Tera, ilizwe likakulu wakhe kwainzi kuUri yavaKedhiya. yawuthiwa kuse-Uri Na yabaseKhediya. Uri yavaKedhiya indawo iUri ndo yabaseKhediya nyika yaAbraham, ilizwe lika-Abraham ndo present day Iraq. yithwa yi-Iraki kulezi nsuku. Abrahama waibva kuIraq, wayevele e-Iraki kusinawo chakanaka chinobva kuIraq, kwakungelawo into enhle evele e-Iraki kusinawo chinganongedzereka chinobva kuIraq. kwakungela okukhombelekayo Vati Mwari vanoshanyira Abraham wathi uNkulunkulu uvakatshele mwana wa Tera indodana ikoko kaTera kuIraq. kholale e-Iraki. Ndoda kuti uzive kuti Mwari funa ubekwazi ukuthi uNkulunkulu havana basa nekwaunobva, alanda lapho ovela khona havana basa nestatus yako. alanda nesimo sakho. Kana Mwari vakurangarira, uNkulunkulu angakukhumbula vanokurangarira uri kuguruve. uyakukhumbula Mwari vanogona kukurangarira uri kubhikita. akukhumbula usebhikita. Kana Mwari angoda nezvako, uNkulunkulu uhambe lapho iye andichakuratidza. ngiza kutshengisa Iyo inyika yandichakuratidza yona leli lizwe ngiza ndo kutshengisa iri padhendere musangano apa. yena lapha Iri kunzi elisemhlangweni possessing your territory. lokuthiwa ukuthabathisa Saka Mwari vakuti kuna Abraham, uNkulunkulu sesithi kwa ndakuda kuti uchibva sefuna ukuthi usuke uende kwandinokuratidza uye ini, lapha ekutshengisa khona ndakupa nyika yako. ngikunikeza ilizwe la Saka number one, kutora territory yako mwana weyuthi, uthatha iterritory yakho haungotora zvine process. kule process awuthatha According to what I am seeing here, mina kunanzela lonke ngubona lapha chekutanga chakaitika pana Abraham, okaloku ayenzakala it kwa was the ability to hear God. kwakuyi-ability Kuva nenzeve idzi dzinonzwa kana Mwari ataura, zokuza uNkulunkulu kuti engakhuluma Mwari anogona kutaura newe ngoba uNkulunkulu engakhuluma nawe
ukasazinzwa uyekela iye ukukuzwa ari mwari yele nguNkulunkulu ndinedambudziko nechurch silodumo lebandla yamazuva ano yalezi nsuku nokuti ndakaona chinhu ichi ngabona linto kunamata tawakugona ukukhuleka siyenelisa phela kutsanya tinotsanya ukuzila siyazila kukavhurwa maschool of prayer kwavulwa isikolo zokukhuleka kukavhurwa maschool of prophecy kwazuvulwa isikolo but zesiprofita rarely have I seen the school of hearing God kodwa ngaze ngizwe isikolo kuva neyuthi inogona kunzwa mwari achitaura kubalenjesu uNkulunkulu ndo panotangira territory yako ikokali territory mwari ngavakupe nyasha uNkulunkulu kakunikeza yekuti kana vataura newe yokuthi angakhuluma nawe unonzwa kuti mwari vataura uyezwa ukuthi uNkulunkulu bhaibheri rangu rinoti kuna isaya pachapter 6 lithi kwa-Isaiah chapter 6 zvino negore rakafa mambo Uzia ngomnyaka wabhubha khona inkosi isaya akaona mwari Isaiah wabona uNkulunkulu anotaura achiti ndakapinda mune imwe realm uthi yelife ngagena linye izinga ndopandaona musharuko akagara abona uThixo uNkulunkulu ehlezi temberi yese yakazara negemenzi rayo itempeli yonke igcwele igubo yakhe anoti ndakatanga kutya ithi uthi ngekala ukwesaba nokuti muromo wangu wakasviba ngoba imlomo wami ungcolile nyamba isaya paari waridhi nemuromo wake Isaiah ezithuba mwari vanga vari waridhi nenzeve uNkulunkulu wayewarithi nokuti ngendlebe isaya achichemera muromo netsvino ngoba Isaiah khalela mwari vanobva vati kuna isaya uNkulunkulu uthi kwa-Isaiah panoita akadaidzira ngirozi ikoko kule ngilosi chikanzi yamehlo zvino tinotumani panyika kodwa manje siyathuma nokuti isaya ati ndiri pano nditume Isaiah wathi ngilapha ngithuma chikanzi ndingakutuma hako kwathi yebo bati singakutuma panyika apa pane dambudziko kwathi emhlabeni kulodumo nokuti pana vanhu vanogona kutaura ngoba sitere kulabantu abayenelisa bati ukukhuluma kunzwa havanzwe kwathi ukuzwa panyika apa pane dambudziko emhlabeni kulodumo pane vanhu vanogona kunamata sitere kulabantu abayenelisa ukukhuleka bati kunzwa havanzwe kwathi ukuzwa ndopanonzi bezwa nebhaibheri nzeve vanadzo kodwa ibhayibhili indlebe balazo asi havanzwe kodwa bezwa nzeve vanadzo indlebe balazo asi havanzwe kodwa kabezwa unozero the most important thing that you need in your life yezinto emqoko in your walk with God ekuhambeni lo kunzwawo mwari ikubuza uNkulunkulu awuvunduke here mwana weyouth awethuki nanda zvimwe zvivana zveyuthiso abanye abantwana chichiti beyitho mwari vakataura neni esithi uNkulunkulu mwari wakhuluma vakati zvakati uNkulunkulu wathi iwe ukuthi ndopaunenge uchitogaya ipapo wena khona pia mwari bucabanga wacho akambotaura nemiseiko ukuthi ukhuluma nawe mwari njani wacho voice rake rakaita seiko face yakimi njani ndiri kutsvaga youth panguva yemasikati ano njanga likuseni inoti ndinoda kunzwa mwari ngifuna ukuzwa nzeve uNkulunkulu dzangu idzi ngadzinzwe mwari sabazizwa uNkulunkulu ndiri kutsvaga youth masikati ano ngabachanga likuseni inoti kana yapinda muprayer ethi ngagena ku prayer unonzwisisa kuti prayer is a conversation uyesuza ukuthi pray inkulumo nyamba vanhu vanopinda muprayer 1 hour abantu bangena ku prayer achiudzira mwari zvekuita becela uNkulunkulu okwenza achikumbira kuna mwari becela uNkulunkulu achitaura zvakawanda kuna mwari bekhuluma kule wotobuda asina kunzwa mwari wacho aphume ngamzwa nyamba prayer yanga yakadhizainwa kathi pray kuti kana mapindawo imomo uthi ungagena khona munofanawo kubuda muine zvamanzwa ufanele uphumulo kana kuziye mapindawo imomo ungagena khona mwari anofana kuzevezera something uNkulunkulu emnyenyezeyini nokuti chinoshandura life ngoba kutshintsha impilo ishoko rinobva kuna mwari ilizwe saka shoko rikasaburuka ilizwi likalela life yemwana weyouth haichinje impilo yomntwana omutsha kayitshintsha chandafambira pano masikati ano yakaphela ndoda phakathi kuti mwari vakupe nyasha ukuthi dzekunzwa uNkulunkulu kakunikeza ubuso kana mwari vachinge vataura yekakhulume chandafambira pano masikati ano yekukaphela ndoda phakathi kuti mwari vazarure nzeve ngifuna ukuthi dzemweya uNkulunkulu avule indlebe zikamoya utanga ukunzwa zvinhu zvedenga ukuzwitwa zezulu nokuti imomo mwari ngoba khonapho uNkulunkulu ndoma vanokuzarurira zvakavanzika ikwakuvaleka kwakwabhulela khona ndiitire amen masikati ano imfihlo zakhe saka chekutanga chakakosha okuqala okuqakathekile mwana weyouth nganzwe umntwana mwari omutsha kazi uNkulunkulu inzwa shunguso zwani intshukuntsho
paunoona vamwe vachiti ndakanzwa Mwari achiti ubona abanye besithi ngizwa uNkulunkulu kuti anotaura sei tauraiwo neni. esithi ukhuluma njani khuluma So nami. Mwari vakataura naAbhuramu. uNkulunkulu wakhuluma naAbraham Abhuramu ndobva anzwa uAbraham wezwa kuti ndine dambudziko naAbhuramu kodwa ngeladumbo loAbraham nokuti haana kuzoita zvaakanzwa. engakayenzanga Kunzwa Mwari imwe level, ukuzwa uNkulunkulu ngelinye izinga kuzoita zvataurwa naMwari yato imwe nyaya. ukwenza ngenye izinga Saka tina vamwe vanotonzwa silabanye abazwayo bati kuzoita zvaanzwa kodwa ukwenza kuzwileyo havazvigone izvozvo izvo, ngabakweneni izilo nokuti bhaibheri rangu rataura richiti ngoba ibhayibhili lami likhulume lisithi pana chapter 12 of Genesis, chapter 12 kaGenesis God had said to Abraham, uNkulunkulu wayethe kuAbraham ukaiverenga first statement, ungabali statement sokuqala God had said to Abraham, uNkulunkulu wayethe kuAbraham ukanzwa pachinzi had said, ungezwa ukuthi wayethe hapaziripo pavari kutanga kutaura. ayishiko lapha qala Mwari vanga vataura kudhara, wayekhulume ntolonto bati zvakaitika pakataura Mwari naAbhuramu zakala uNkulunkulu vanoti chibva kunyika yamadzibaba ako uthi suka elizweni uende kunyika yandichakuratidza. uhambe elizweni ezakutshengisa lona Siya vese shiya bonke Abraham, uAbraham separate yourself. zehlukanise Ibva pavanhu vaunoziva, suka ebantwini abaziyo ibva pashamwari dzako suka dzakare, ebaganini bakho bakudala uende wega uhambe wena nemhuri yako lemuli yakho kunyika yandichakuratidza. elizweni Bati ezakukhombela vanoverenga Genesis 11 yako nopera, kodwa ungaba lu-11 inoti zvino Tera lithi majutera wakatora Abraham wathatha uAbraham Naho lonaho naLot lolot nevanhu vose vakanga abantu varipo bonke ababekho ndokutanga kufamba vachienda kuKenani. bakala uhambe Nyamba Mwari vati Abraham enda wega, uthe Abraham hamba wena saka Tera wapinda papi. uthera ungena ngaphi Saka Abraham haana kugona kuteerera Mwari. uAbraham elisuku lalela Bhaibheri rangu rinoti Abraham uBhayibhili lami lithi achibva muUri yavaKedhiya esuka eKhediya achienda naTera, esiya lothera vanosvika panzvimbo inonzi Harani, bafika endaweni kuthiwa kuseharani vakagara ipapo bahlala khonapho more than 10 years ukudlula 10 years kusvikira Tera achizofa. uthera waze wafa Ndopakutaurwa naMwari zvakare, ibakala uNkulunkulu njalo pari kutaurwa neshoko raMwari zvakare, okhulunywa khona kuti zvino Jehovha vakanga vati kuna Abraham, Jehova wayethe ibva kunyika yamadzibaba suka ako elizweni abokhokho bakho uende kwandakukuratidza. uye lapho esiyakutshengisa khona Zvoreva kuti kuenda kuKenani, kutsho ukuthi ukuya eKhenani kuenda kuterritory, ukuya kuterritory zvinotora separation. kuyathatha ukwehlukana Una vamwe vanhu vaunoda iwewe, ulabanye abantu abathandayo una vamwe vanhu vaunokoshesa iwewe, ulabantu vari abaqakathekisa kunzi naJehovha siya, okuthiwa uJehova ndakuda kutanga panyowani newe. sekuqala katsha nawe Anditire amen, ngicela uamen anditire amen. ngicela uamen Kupozesa territory ukuthabatha indawo pane yakho inonzi separation, kulokuthiwa ikwehlukana and if you don't separate yourself uyekela ukuzehlukanisa from those people, kulabo bantu you are destroying your destiny. uzibulalela kusasa lakho Hallelujah. amen Tina vanhu vakaramba kuseparata, silabantu abayala ukwehlukana vakazenge vakuchema mune ramangwana. base bekhala kwelakusasa Ndakambonzwa mumwe mudzimai so ngezwa omunye umama so achichema ekhala achitaura zita remurume wake, ekhuluma igama akati Joramu akandikanganisira upenyu athi hwangu. uJoramu uJoramu Varamai vako vari kureva mudhara wako mdala wami kuti Joramu ukuthi Joramu wakandikanganisira upenyu hwangu, hayi wangiphambanisela nokuti vakambenge vaudzwa navabereki vavo watshelwa kuti ngabazali kamukomana kako aka karombe, ukuthi ijaha lakho lalo hapana chakanokupa, akulaya kulika khona siyana naye mboita zvechikoro. shiyana leyo kwesikolo Ndopavainyora pamastatus ipapo, khona babhala kuma-status no weapon fashioned against us shall prosper. akula sikhali esilungiselwe mina esiyophumelela
mai vachinotarisa status yako kudai umama ekhangela istatus yakho wotiona kutoti ndindatiwo satani pano ebona ukuthi imisekile woti regai tirege zvakadaro atekela sishiye kunjani ndoda kuudza mumwe munhu pano ndifuna utshela omnye umuntu kuti lapha, joramo wari kuramba wakabatirana nayo uJona bayaluba phela mangwana unogona kuchema sasa uyakhala paunenge uchipiwa advise nemubereki unikezwa isixwayiso kuti vamwe vanhu siya ukuthi abanye abantu hauzi utshiya utsinye ayisulunya vanoziya zvakakunakira bayakwazi okuhle kuwe anditire amen amen kana kuina vane uchenjeri vabereki abahlakaniphile ukanzwa vakakuti siya ukezwa bengathi chiya siya chiya vari kuziva kuti zvauri kuita izvi bayakwazi ukuthi zvinongoda akwenzayo makore mashomana chete kufuna iminyaka emilutshwana unenge wakuchema sevamwe amai uyabusukhala njengomnye kuti umama jorama akandikanganisira ukuthi life yako ujorami ujorami masikati ano nezita rajesu alimile yegama likajesu ndambonzwa ashumira ngiyeka zothumele akati muchato wako wasvika esithi umtshato wakho usufike ndinotenda nevapiwa muchato ngiyakholwa bari kune vasiyirirwa masikati ano kodwa kulabasithileyo watoda kumbotanga tarambanisa efuna ukuthi siqale watoda kumbotanga tasepareta siqale separate kuti usiyane naye munhu ukuthi iyeye utshiyane naye lo musangano uno uchipera umhlangano lo unofana kunge wambozvisepareta ufanele woenda ubuzehlukanise pako wega uhambe weda mwari vari kumbodawo mukana newe unkulunkulu ufuna ithuba nawe vanouwana sei uyawuthola njani iwe uchinyora kuti I love you with all my heart and without you I cannot live usithi ngiyawuthanda unonzwa kuti panyika panapa handingararama ukuthi lapha emhlabeni ke kana jorama achinga asipo nxa ujorame mwari kuti vatsvagewo pekupinda mulaifi yako ukuthi adinge indawo havana pekupinda khala ndawo nekuti yakungena wakatonyura kudhara ngoba wena ucwile wrong person ebuntwini ongayishiyo masikati ano nezita ramambo jesu alimile ngegama lenkosi ndinokurambanisa nezvisina basa iyakuyanisa kongela ibva msebenzi kunyika yamadzibaba ako suka elizweni labokhokho ibva bakho kushamwari dzako suka ebaganini pane bakho chiri mauri kunokukuwe chinoda kuburitswa najehovha ofuna pachena kukhishwa kuJehova hachibude kusvika wasiya uzuchiye ndiudzire neighbor yako ngitshela umakhelwane kuti siya ukuthi chiya ndine dambudziko nechechi yilo dubo ngechechi sometimes tinofunga kuti pane zvinhu zvatiri kufana kuwedzera mulife medu wesikhathi kanti kunento esifanele sizingezelele nyamba there are times chatingofana kuita kubvisa bekotata asifanelanga singezele fanele sikhuphe haleluya amen unoziva here kuti kune zvinhu zvinovhara glory yazi kunento ezivala ikazimulo unoziva here kuti kune zvinhu zvinokwidibira so into ezimbokothayo zvekuti uchinamatira anointing wena ukhuleka lugcobo mwari vari kuti kudenga haiko unkulunkulu into ezulwini irimo mauri anointing iyo khona kuwe but une zvinhu zvawakanamatirana nazvo into ezinamathela zvaunofana kutanga wasiya ofanele uqala uchiye paunongozvisiya lapho uzichiye uchatanga khona kuona zvinoitwa namwari uyaqala ukubalekezwa nkulunkulu pese vanhu pavakazvisepareta wonke lapho abantu ndo behlukaniswa pakatanga kubuda chikuru chiri mavanhu ibaqala ukuphuma kukhulu okukibo rega ndikudze kamwe kanyaya yekela kutshele enye rega indaba ndikudze kamwe kanyaya kutshele enye indaba ndichiuya kubva kusouth africa ngivele South Africa ndakanga ndakatakura zvinhu mumotikari mangu ngandithwele into emoteni yami ma-components epa system ingxenye ye-PA system ekuparidzisa vhangeri rajesu yokuchumayisa ivangeli I was driving a pickup andrive ipickup but zvinoitika ukasvika pabhodha kodwa rekuzimbabwe kwenzakala ukafika ebhodha ezimbabwe uchibva kusouth africa uvele eSouth Africa vanokuseparatai bayaliseparate kune kunonzi kweprivate kunothiwa yiprivate kunongoenda tumota tudiki chete mhlawumbe imoto ezincane pane kunonzi commercial kunothiwa yicommercial kunongoenda magonyeti chete benza amagonyeti koita panongoenda mabhazi chete kube nalapho ongena khona saka panotori nenzira 3 kule ndlela ezintathu dzekuti kana masvika oti iwe lingafika wega unoziva kuti pangu ndeapa wena wedwa kwazita so emindaweni pandakasvika ngifika ndajaira kwangu kuprivate ngijayele yami indawo kwetu yeprivate motikari tudiki emoto ezincane ndo pandaenda kuprivate ngapha kuprivate only to find kuti system yakaramba ngoba wazi ukuthi isystem ikati aka kamota akapinda ngathi imoto leyo ndikati kanotadza nei ngathi kuhluleka njani zvikanzi nekuti kauya kusiriko wathi ayizela lapho ndikati but kapurivate kaka ngathi iprivate car zvikanzi ehe kapurivate wathi but iprivate zvakakatakura kodwa kuthwele zvihombe ikukhulu panapa akakwane lapha akakwani ndakabude kaende kucommercial akuphume kuye commercial ndokubva ndanonoka
ngaphuza ndichimanikidzira ngicitezela pane vamwe vangu vandakajaira abanye babe ndikati bajele handina kwandoenda kwathangela lapha ngiyakhona tumota tudiki kuti ndo twandakajaira imoto ezingaleze zvikanzi ngisele mukuru kodwa yebo munoorera pano uyabolela lapha makutofana kubuda tufanele uphume endai kukhomesha apha ukhomesho ndobva vavhura boom bavula iphume ndobva ndarova reverse ngashaya ireverse in life hazvina kana problem empilweni yakho kana waita mistake wenza iphambano kudzokera kunotangidza panyowa ubuyela uyaqala katsha hapana kana problem akulayi ishudumo kana wadonha ngawungawa bhaibheri rangu rinoti bhayibhili abulithi wakarurama owuyilungileyo anodonha kanomwe uwakaseven asi anoramba achingosimuka kwatwele phakama zvikanzi dzokera kwathiwa buyela ndobva ndarova u10 ngashaya u10 taingopopota nadzimai vangu sasipopota lo nkosikazi nyamba mukurwadziwa imomo kade buhlukile khona mukuseparetwa imomo ekuseparate ndomune destiny yangu yiko kule destiny yakho ndobva ndadhiraivha mota adrive imoto ndobva ndaenda paipinda magonyeti ngaya lapha ogela khona amakhonyeti ndandina agent angilo agent ekampani yaitibatsira kampani eyisisi ndakaona mukomana agent achinongedzera so abona agent ekhombela so ndiri pemagonyeti emakhonyeti akanditi wati endai kumberi uku apha phambili pandakatarisa kudai ikhangela so ndobva ndaona paine zirori so abona irole enkulu ranga rakatakura zitipa eyi-20 rakanyorwa pazasa libhalwe phansi kuti abnormal uthi aphuloma zvikanzi endai ikoko wathi apha khona ndokwenyu ikoko yiko kuwe khona pandiri kunopaka so ngisiyapha ndione rori yakamira pamberi pa ngibona irole phambi kwami nditarise kamota ka ngithayele yami imoto pakanzi abnormal kuthiwa bati aphuloma kamota kandinako kodwa imoto enginayo kanormal kanoma ndobva pauya mumwe zvikanzi mukuru marasika wabuya omunye wathi ndotula ndobva ajendi wangu akurumidza kupindura wajeti wophangisa zvikanzi kamota kadiki kwathi imoto bati inyanya zvakakatakura zokuthwele zvihombe yiko kukhulu zvinopinda paabnormal kungena kwaphuloma inzwe youth yajesu yesu ayuthi masikati kajesu ano ndauya pano kalimilingishe lapha ndakatakura abnormal grace thwele aphuloma khweza pawakanza upinde lapho wathi ndopa ndauya kuzokudza kuti unopinda ipelotshela ukuthi uyangena fuma kusepareteka funa ukuhlukaniseka fuma kubviswa pane vekwako ukukhishwa nekuti kwabakuwe pakubviswa kune abe vekwako ukususweni ndipo kwabakuwe pane destiny yiko yako kulela kusasa lakho kana uchindinzwa imboti power ngawungizoti power ndakapaka so ngipaka so ndobva ndaona zibhum ngabona iphumu rekuti mota isvikire sensa yokuthi imoto ayifikela isensa ndopa ndakati saka ndichapinda sei ngathi ngiyangena njani nekuti sensa tisvikire ngoba isensa sifikele ndobva agent auya pandiri ejante wabuya zvikanzi dondowari pano paakurohwa inonzi boom override lapho sokuthiwa iphumu munopinda zvakadaro ungena kushana zvinoitika pabhumu iroroyo owenzakala kulelo rinofana kutanga raita green liyeqala liyenze mota green yako yobva yapinda imoto yakho igeni kana rikasaita green lingekuba igreen vakuru hamupinde omdala udluli zvikanzi don't what wathi don't worry takurova boom override seshaya ibhumu now override boom override zvainoita ibhumu override ekwenzayo vanobaya mukatimo bayahlabahlaba phakathi unochiona chichisumuka kudai uyabona kuphakama but light rinenge riri red kodwa ilayithi iri-red saka unopinda pari red ungena ku-red nebhumu override nebhumu override zvoreva kuti pakanzi hapapindwe kodwa akukhenwa ini ndauya kuzokuudza manje mina ngizokutshela kuti manje hapapindwe akukhenwe pakanzi hapaendwe lapho kwakuthiwa urhatshwa hapaendwe awurhatshwe vachiti handipinde besithi angikheni ndikati dhondowari vakuru vari kusota ati mukato dontwara hama dzangu tina abaphezulu ajenti yedu inonzi jesu sine ajenti edotwa inenge kujesu yakatimiririra eyamisimele pavanoda kukuti ukwane besithi awene jesu ndo paanoti dhondowari jesu tidontwa vanopinda ipapo bayakhela khona vanopinda pavakanzi havapinde khelothiwa ndoda bakhela kumboregedzera nyasha ifulukekela umusa nyasha dziri abnormal umuso nyasha obloma dzekuti vakakutarisa umuso bethi vanoti wauya sei panapa iwewe usenjani nyasha lapha dzekuti vakakuyera so umuso othi bakakulinga nekuti vanhu vane tsika yekuyera mhumu abantu balomumu vakakutarisa so vakati pangabude mambo ipapa ati ungaphuma inkosi mari akatiregedzai muone kana uchida bvunza murume anonzi david ufuna ubona sidoda kuine memo iri kuti vana vese vajese unemomisita abadala ngavauye vaungana apa ababuye nokuti ini jehovha waba mina Jehova ndazviwanira mambo pakati pavo ngizitholela inkosi phakathi kwabo
Samuel achisvika kumba kwaJese Samuel efika endlini kaJese zvinonzi wakadaidza Eliab kuthi wabizwa Eliab akadaidza Abinadab wabizwa Abinadab zvakomana zvanga zvine mhasuruso amadoda ayenesixwaka zvinonzi akadaidza 7 vana kuthi vake wabiza abantwana bakhe 7 pakasara 1 kwasala 1 the youngest omncane vakanzwa kuti haana basa azothi kalani paumambo anopinda papipa ebukhosini ungena ndobva ngapha vatanga geme yekuzodzana bakala igeme yokugqobana muprofita waigara negona mombe profita oyehlala rinenge rine oil elilabe namafuta nokuti wazodzwa anofanira kudirwa mafuta ogqome ofanele athelwa amafuta ndokubva Samuel waona Samuel Abinadab wabona Abinadab zvikanzi surely the Lord wathi qiniso has uNkulunkulu found his anointed one uzitholela mwari ogcotshiweyo ndobva vati kana uNkulunkulu wathi hatshi haasiriye ngasuye imhasuru chete isiqwaka vati moyo wake wakaipa inhliziyo imbi Samuel akada kuita na Samuel wayenzika akada kudira mafuta esabe ukuthela amafuta legend says ilegend aita akada kudira kudai wayesithi akafuna ukuthela mukombe wairamba kuburitsa mafuta hayi inkwezelo iwo wakavhurika wona uvulekile unoziva kuti kuna vanhu vanogwambisa anointing kunabantu abakhulumisa anointing mafuta achifamba zvakanaka so amafuta akapha kahle ukaramba wakaungana neguru mwandira uyalubuthalela anointing inogwamba wokubva vabva pana Abinadab wasuka kwaAbinadab wokuenda pana Shama wahamba kuShama anointing ingati anointing yathi haasiriye uyu asuyelo ndiwo vese here yibo bonke na nokuti Jehovha watitora vese futhi ethatha bo nyamba David wakanganikwa uJeff unoziva kuti pano pane vanhu vane shavi rekukanganikwa kulala abantu abalendodzi zvaakuda kukuitira so sawufuna ukwenzela so vanotodya vakatobika usipo bayadla bepheka ungekho ndinorambidza mweya wokukanganikwa yalisumuyo kana time yako yakwana yatokwana isikhathi sakho kana Jehovha ati hongo hapana anotikweta uJehova ngathi yebo izvezvi ndichitotaura ndiri pano kune vatorangarirwa naJehovha kunabakhutshulwa wakusimudzwa uchienda panzvimbo yako kuJehova wedza vanoda kana havana kuphela ngathandi ndarambidza dhimoni rekukanganikwa siyalisa idimoni lokukhohlwa vari kana kudirana mafuta bathelana Jehovha akati kwete Jehova wathi hatshi zvikanzi ndiwo vese here kodwa iwonke la pane wana asina basa kodwa kule yedwa ongela msebenzi aenda kumusangano kuchechu uye emhlanganweni echechi zvikanzi manje maita mistake kodwa liyenza impambosi nekuti hatipedzi asati auya ngoba ngeke ende saqedela hapana achagara pasi enda kulozahlala kusvikira iye auya yena sabuya ndobva David kauya David wabuya kamufana kechidikiso ujako omncane so ari kuona David ubona uDavid unoziva kuti parohwa borodheo panoonekwa sokuti apatambuka borodheo borodhero kuyabonakala vanhu vange vachinakirwa vachita pati ndisipo beshaya besitsingeko uri kuziva kuti pane vari kufara usipo yazula abathokozayo ungekho wena hausi kumbondinzwa awungishwa kune vanoti paunongobuda chete kulabantu abantu kuphuma kuphela ndovanosara vachibika machips ipa yena asale pheka ama-chips vanongomirira waenda bamelela uhambo vosara vachiita zvinonakidza besale benza vatichiregedza ndikudzi kodwa kutshela nzvimbo yawarasikira rwendo rwuno indawo lahlekelele wagona kwekurasikira wena lisindawo nekuti kana wasvika pano ungafika lapha ndinokuvimbisa unorangarirwa chete musangano uno ndewako ndinozvireva ini nezita raJesu egama likajesu bhaibheri shoko ramwari bhaibhili izwi unoti likankulunkulu mafuta ndobva adirwa amafuta athelwa gudu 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 David wanyorowa yes from a shepherd boy kusuka vakutomugwadamira wamalusi the king of Israel inkosi kaIsraeli akagona kuzvisepareta sometimes unoseparetwa navanhu kwezikhathi ehlukaniswa imwe yauri kuti irejection okunye kuti kwaliwa ndauya kuzokubatsira pawedding haisi rejection ayisukwaliwa iseparation iseparation nokuti mwari kana vakuda nezvako unkulunkulu sefuna vanombotanga vakusepareta kwehlukanisa saka ndauya kuzokunyaradza ngizokuthutuza pauri kuti vanondiramba uzithi bangengana avandide abangifuni ndimwari wako unkulunkulu wami ane zvaari kusota mulife mako unkulunkulu akulungisayo ane empilweni zvaari yakho kugadzirisa mulife mako ulakulungisayo empilweni yakho hey mwari ngavakuseparete akuseparate vakuite mudziyo wakakosha awenzisitsha nezita raJesu wenazareta egama likajesu pane wenazareta kamwe kamhonziso kanonzi kawiti kulokunye inhlanyelo kuthiwa yiwiti
wheat ine 3 maparts. iwithi le maphatha amathathu Kune part yemkhathi. kuleya phakathi Inogadzira makeke. iyalungisa amakhekhe Koita yeche pakati pachiso. ephakathi laphakathi Inogadzira chingwa. iyalungisa isinkwa Koita yekupedzesera. kube neyokucina Inogadzira anonzi ma-bran flakes. ilungisa kuti ngamabrafa But pane yechifour yandoda kutaura. khona kunesifo efuna Mukaikuya wheat yese yakadaro. ungayikhola Inoburitsa chimwe chiflower so. iyakhipha unyika uyiflawa Keke haribude ipapo. keke aliphumi khona Chingwa hachibude ipapo. isinkwa The siphumi only thing chamunoburitsa ipapo khona chimoto. kuphumayo khonapho isimoto The best you can do. ngcono ongakwenza Newheat isina kuseparatwa. le nyawuthi engaseparethwanga Chimoto. isimoto Andibvunzire neighbor yako kuti life yako hachisi chimoto here. iteripira kuti ipila kwaiswa chimoto ini Une mwana life yangu itaka chimoto moto so. ipila kingani simoto moto so Ende nhamo yechimoto udhubo lwesimoto hauchiwane pamatafura emadzimambo. awusithole ematafuleni amakhosi Chimoto hachidyiwe nemapresident. asidliwa abopresident Zvoreva kuti kutsho ukuthi kana wakuda value mulife yako awusifuna ivalo kona kuzviseparata. enelisa ukuzehlukanisa Vakomana vakaitora wheat so amajaka ayithatha ndobva iwiti vaimenya bayihlube vakati apa togadzira bran flake, bathi lapha sibhadala ibranfek apa togadzira makeke, lapha amakhekhi apa togadzirawo chingwa. lapha siphumisa isinkwa Chienda mushopu manje hambe esitolo unonochiona chichinhuhwirira chingwa uyabona sinukelele isinkwa kuti uzive kuti kunhuhwirira kwachiri kuita ube wazi ukuthi ekunukelelele kwenzayo kuchena kwachakaita utete sikwenzileyo chakanyorwa kuti lobels. inoti ukuthi lobhengu Unofunga kuti chakatanga chakadaro kanti sakala sinjalo chakatomborambwa sake sayala chakatomboseparetwa sake saseparatwa chakatombosiyiwa chiri chega. sachiwa sisodwa Mwari ndobva vatanga process unkulunkulu wakala iprocess ichipedza kuseparetwa. ekati Unoona kwehlukanisa vanonoikanda mumabhawe uyabona bayijika kumabhawe woisa mvura bafaka amanzi wotanga kukanya flawa so. bakala ukuvuma Kudhara vaitokanya nemakumbo. ekudala babevuma ngenyawo Uchaunoti jeni yako yeteritori uzabona umango wakho pane kakukanywa karipo pakati apa. unokuvuma Pane kakutsokodzerwa nevanhu karipo. Pane kakushorwa nevanhu karipo. unokusolwa But ngabantu ndoda kuti uziye masikatana kodwa furume kwasikalibi ukavaona vachikanya chingwa ungabona bevuma isikwa hakuzi kuti havachide, akuti abasifuni vakuda kuti chinyatsosvika bafuna ukuthi sifike pane its full potential. kulapho esiyelelisa khona Vanochitora woisa muoven bathatha bafaka ku-oven 900 degrees. 900 degrees Chotanga kutsva imomo. siyaqala ukutsha khonapho Tichienda kuteritori sisiya kuterritory panotsviwa. kuyatshiwa Tichienda kuteritori sisiya kuterritory pane kuseparetwa. kula kwehlukaniswa But usarohwe nehana kodwa ungatshayela nekuti Mwari wako ane nyaya newe, unkulunkulu ane zvikuru zvaanoda kuita newe. ukhula Saka Abrahamu akabvuma uabrahamu wavuma kuti ndiseparate uthi izveni. ngiyehlukanisa yebo Ndopaakazoti paharani manje yikwade hara akati "Ah, wathi ha vanhu muri kundikanganisira imi." ndiyamphambanisela Ndopaanonzi wakazosimuka manje yiwoto waphakama nasarai mukadzi wake nosarayi unkosikazi navaranda vake lenceku sakhe naloti. loloti Abrahamu anga ine problem, abrahamu wayele problem ndobva watakurana naloti wathwalala loloti vati Jehovha vati siya vese. Jehova utechiya konke Loti yeye ndiye akazomushungurudza kumberi uko. loti ngowamhlukumezayo phambili Wakadiko ngogara wamusiya hauteereri ungani wahlala ungamtshiya wena awulaleli la ule nkinga hausi kurara usiku, piro yako inenge nemepi yaAfrica nekurambwa. awulali Wakagara waudzwa kuti ibora ngoma irisiyana Watshela nayo. ukuthi lo kasiwo kwenza Wakaramba wakabatsirirana naye. kubabhelane naye Ndauya kuzokuseparata. ngizokusepha Mwari pane kwavari kuda kuenda newe. unkulunkulu lapha afuna Mwari vane zvavari kuda kuita nelife ukwenza yako. lempilo yakho Now my Bible says bhayibhili lami lithi lo Abraham ndokufamba navanhu vake abrahamu wakaphola abantu bakhe ndokusvika pane imwe nzvimbo wafika kwenye indawo inonzi Shechem. kuthiwa yishekem Shechem, shekem it's a city in Canaan. yisigodlo ekenani
yanzi neBhayibheli namazuva iwayo kodwa iBhayibheli the lezo Canaanites were still there. amaCanaanites Saka Abrahamu wakatosikopinda pakati pemaCanaanites phakathi kwamaCanaanites asati atora land yacho. engakathatha lo mhlaba. Bhayibheli rinoti ari paShekemu iBhayibheli lithi eseShekemu akanzwa kuneta wezwa ukudinwa ndobva ati rega ndimbozorora. wathi akala mphumule Usiku ihwo akarara. busuku bona nabele. Bhayibheli rinoti ndobva aona vision. iBhayibheli lithi wabona Muvision wakaona Mwari. wabona uNkulunkulu. Ndokubva Mwari vataura naAbhrahamu. uNkulunkulu wakhuluma noAbraham Zvikanzi pawakarara ipa wathi lapho lele khona ndakupa ngunikezile navana vakho. labantwana ba. Pana ari kundinzwa here pana? Unokizwa yona. Unoziva kuti chese chauri kuda kuna Mwari Uyazi kokufuna hachitangire panyama, akugalele nyama. chinotangira kumweya. Sigalele moyeni. Saka usati wapasa game yepanyama Ungapase nyama. gona kupasa exam yekumweya. Yena ukupase exam. Nokuti Abraham asati atora physical, wakatanga atora kumweya. Watabathe moyeni. Mwari vakataura naye. uNkulunkulu wakhuluma naye. Zvikanzi pawakarara Wathi lapho lele khona baba pako seyindawo yakho nevana vako labantwana bakho achipatika makuseni evuke kuseni zvinonzi wakatora dombo kuthi wathatha ilitshe ndokubva vawaka-alta wayakha umtshokotsho akati pano ndasangana namwari wangu lapha ngihlanganele saka ndichamuitira aritari. ngizamenzela umtshokotsho. Uri kuinzwa here? Uyayizwa na? Zvese zvauri kunamatira, Wonke okukhulekelayo if you don't grab it in the spirit, ungakela ukubambe emoyeni forget about the flesh, ukhohlwe ukuthi kuyabuya nyama because ino-realm inonzi time, ngoba kule nto othiwa it isikhathi is superseded iyedlula by a realm inonzi spirit. iyedlula ngokukamoya. Kuspirit ndokwatinoenda tichinosvitora, Emoyeni siyakuthatha ndokusaka uchitomborotawo kahope ikuphupha uchitodhiraivhawo mota yaunoda udrive imoto oyithandayo uchipatika kudai uvuka so uri muhosi. ukuhosi But ndaona ndichidhiraivha yakanaka, ngibone ngidrive ehle ndaona ndichidhiraivha zvino, ngibone drive but ndiri kuti ndikapatika kodwa ngithi ngavuka ndiri kuramba ndichifamba netsoka. lapha ngenyawo. But Abraham Wathi uAbraham was a man of the spirit. wayeyindoda Akati yamoya. kana ndachiona kumweya Wathi kakubone emoyeni chofana kuuya kuno fanele ubuye ngapha. ndobva vanzwisa chinhu chinonzi altar. Wazwisa into othiwa It's a yi-altar. meeting place Indawo yokuhlangana of the spirit realm indawo kamoya and the natural realm. lokubambekayo. Chaunoona kumweya uko Wakubona emoyeni unochitorera paaltar. uyakuthathela ku-altar. Ndibatsire mumwe pana. Nsizwe omunye yena. Ukaona vanhu vachifamba muchechi so vachibvisa mari dzavo, Wabona abantu behamba echechi bekhipha imali zabo. unonyatsonzwa kuti kuna vanhu vanoonererwako. Yabona uthola abantu abazivo yeshi Mari abazenzisayo. yei papa? Imali yani khona. Vane zvemweya zvavakuziya zvausingaziyeyo. Kulaba kamoya abakubonayo ungakakuboni wena. Mwari haangotaura uNkulunkulu ngiyakhuluma. ungopatika uchiti Mwari ataura. Wona uNkulunkulu ukhuluma. Mwari apedza kutaura, uNkulunkulu eqeda. Abraham akati ahaha altar. Abraham wathi ha altar. Ndobva wapedza. Waqeda. Zvochereva kuti Kutsho ukuthi mwana weyuthi ndinzwe zvakanaka, mntana weyouth you ngizwa need kahle. to develop your spirit. Ufanele udevelop umoya wakho. Unofanira kudevelopa munhu wemweya. Wakho umuntu kamoya. Wemweya hadevelopi kusvikira wenyama afa. Okamoya kakhulu oyenyamazana. Zvamuri kuda ndezvevakafa. Wale kufuna ngokwabafileyo. If you don't die, Ungafanga you will not have it. ngeke wakuthola. Jesu chaiwo Luke chapter 4. Jesu sibili Luke chapter Bhaibheri rinoti apedza kubhabhatidza Bible iteketa ukubhabhatisa. achibuda mujorodhani, Ephume eJordan. mweya mutsvene akamhara pamusoro pake. Moya ngcwele wagijima phezu kwakhe. Ndiri kureva mweya mutsvene Itsho umoya ngcwele kumhara pana Kristu. wehla phezu kaKristu. But Bhaibheri rinobva rati, Wathi iBhayibheli ithi and Jesus was led ethi uNkulunkulu wakhokhelwa by the Spirit umoya to the wilderness. enkangala. All right. Yebo. All right. Indaifunga because wilderness wakuenda kunotsanya 40 days and Mina 40 xa nights. enkangala sesiyazila 40 days and Jesu 40 nights. makutsanya 40 days and 40 nights. Jesu sezila 40 days and 40 Iye nights. mweya amhara pamusoro penyu. Wena umoya sephezu kwakho Saka mukutsanyira chii? uzilelani.
nekuti sitaiti unotsanyaka kuti mweya anyatsowanda. thina sizilela phela ukuthi umoya Bhaibheri riri kuti akatomhara pana Jesu ibhayibhili lithi wehla kujesu achibva kumhara ndobva aenda kuprayer and fasting. khona bohla Saka prayer and fasting day prayer and fasting yeyani nyamba Jesu wakuda kutidzidzisa ngathi ujesu efuna kuti kune ukusifundisa zvinoiswa naMwari mamuri. kuloko ifaka nkulunkulu kini There is nothing more to add. akuloko Pali kugezelelwa pane zvamakuda kubvisa kodwa lele kuti kukhuphayo chiri mukati chitange ukuthi kuoneka. okuphakathi uqala Saka ukubonakala Jesu anoenda Jordan, anoenda kurenje jesu yenkangala kunouraya nyama ukuyabulala inyama nokuti akudzidzisa inini newe ngoba sefundisa kuti the only hindrance to your promise ukuthi it yakuviphi is your flesh. inyama yakho Saka nyama iyi inoda kunyimwa zvainoda. inyama ifuna ukunyiswa ekufunayo ekhaya Akadyirwa kari kuitwa sadza aka ngindlela edliwa ngayo iswala leyi nezvauri kunamatira iwewe aloko okukhuleka nayo wena hazvisi kumecha. akumechi Madiro aunoita sadza ngendlela othanda ngayo iswala nechakaiswa naMwari mauri iwewe, ngaloko wafa kankulunkulu kuwe you are still far. awusakatsha Mwiri uyu unonzwa kuti hauwane sadza uyesu ukuthi umzimba makuseni, masikati, manheru. ekuseni emini ntambama Ndakuda kumbomutsa munhu wemukati umuntu uvusa nekuti munhu wemukati ndiye anozvibata. umuntu ngophakathi Kana iye angochibata yena akubamba wakutanga kuenda kwese kwaunoda. ukabuya yonke ndawo Saka ithatha Jesu unonouraya nyama jesu yabulala inyama 40 days and 40 40 nights. days and 40 nights Wakazviseparata ezehlukanisiwe ari ega ari one. eyedwa so Ndibvunzire nebha yako ngivuzele kuti nebhayi ndarini kunini pawakamboita zuva rese pasina kuti haro isuku lonke kungena kuthiwa haro uri iwe naMwari wako muri two. ungwedwa lo nkulu kwakho libabili Ndopauchatanga kuona kuti pachine mufambo. ikuyabona ukuthi lapha kusalohamba Ndarini kunini rese kupera so Liyaphela usina lo- kubata WhatsApp ungazange uzile uchingoti Jehova uloku uthi Jehova ndiratidzei zveukuru hwenyu. itshengiso kobukhulu Mwari bakho wangu, Mwari wangu, unkulunkulu wami ndidzidzisei zveumambo hwenyu. ifundiso kobukhosi bakho Unozviita sei nekuda kwaunoita vanhu. yakwenza njani ngendlela Kuna othanda vanhu ngayo vanoda abantu. kudiwa so. kulabantu abafuna ukuthandwa so Ndakazoona kuti sadza iri harinake. abona ukuthi isitshwala lesasimnandi lesi One of the greatest pleasures we have in this life is people. abantu esibathandayo ngabantu Wakatsanya zvako uchiona bhora muchitaura nyaya. uzilile ubona ibhora ukhuluma Kunyanzonzwa kuti mutsanyi uri kufamba. yezu ukuthi umzili uyahamba Chimboenda pako wega apa wakatsanya. hamba wedwa lapho Wavharira vanhu vese havapo. uvalele abantu bonke TV abekho. hapana. television Ndopauchiona kuti sadza harinake. yabona ukuthi isitshwala Vanhu simnandi vanonakidza. kuyakhaza So until you learn to uzufunde separate yourself ukuzehlukanisa from people, ebantwini wombonozviisa pako wega. uzifake yakho ikhona wedwa Ndopanotanga kubuda destiny yako. yoqala ukuphuma idestiny yakho 40 days and 40 nights. 40 days and 40 nights Jesus is fasting. jesu uyazila Ndopanobuda imomo. yikho aphuma Ndokuenda khona kunyika yakazvarirwa. wakahambela izwe Zvinonzi nazwa wakasvikopinda musinagoge. twangena Ndopanoti chitorai bhuku manje. wathi tathani ibhuku Chitorai bhuku manje. tabathani ibhuku Ndopanoti mweya washe wathi umoya wenkosi uri pamusoro pangu uphezu kwami nokuti iye wakandizodza ngoba yena wangikhoma abva kurenje. usuke enkangala Haleluya. haleluya Iwe ukangonzwa kunge kakubvunda bvunda so ukanzwa kunge paita power mugumbo wakutodai vambotipawo microphone taparidza. microphone ngichumayela Unonzwa kuti tiri kutsikirirwa zvipo. bezoti asiqinethela izipho Angotaura nendimi 1 nyowani. ukhulumele ndime entsha Akunzwa kuti mufundisi ngavamboburuka ukuthi papulpit ufundisi kayehla nokuti tiri kunzwa power. ngoba ngizwa amandla Jesu achigamuchira mweya jesu amukela umoya haana kuenda kucrusade, ngapha crusade wakaenda kurenje. wapha enkangala Iwe ukangonzwa unongatonzwa kuti hayi mboti paiti wena boro. usuke uthi akusayenzi mani ngekanike Vamueredha vakambozviita kuti aipindirawo kuYugoslavia. ulavela kazagerera khona eYugoslavia Vakati tikunyimwa mukana. bona ngingela zithuba Tikati mbowapai varove. sathi sibanikezani Zvino bajani elda vakamakirira vhesi ravo 1 baba litri. edawule vhesi yakhe yodwa Ndobva vamaka nika wamaka vauya tavapa mukana wamira pamberi manje. oni ithuba Varovochi semephabhili 1 day fasting wanyanzwa kuti power utshaye 1 day fasting wazi ukuthi amandla akhona kabepa kaka ngakakamaka vhesi phepha vakadona. lokhana
kade kuyikwa kwabe kusiwa tangona mukuru ari kuzama kuvhura bhaibheri kudai sabona umdala uzama ukuvula ibhayibheli bhaibheri riri kuramba bhayibheli yalo kuti hayi anointing yagwamba into anointing hapana isinqumile chinobuda akulokuphuma sevhisi iyo yakapera elda vachitsvaga vhesi ravo service yaphela uyeldedingi vakazongoya zvikanzi munhu wamwari ndinamatire ndabirwa shoko nasatani kulekela ntshontshelile kati kana elda pamangowanza dzungu cheda satelda hayi ugijimile mamifana kuti mabva usuke tangai mamboenda kurenje munogadzirwa karekta uyalungisa wonogadzirwa hasha ulungisa ulaka wonogadzirwa kunyima ulungisa ukucisha wonogadzirwa ruchiva runosara kurenje kuyakusala enkangala vanhu vakawanda panapo abantu abaningi vashoma varida kugamuchira mweya mutsvene kugamuchira kudai balutshwana abafuna ukamukela umuntu arimo bakhona but akafukidzirwa so neruchiva kodwa baphakame ukufuka fana kutanga wabvisa ruchiva kala ukukhipha inkani tanga kuona zvinoitwa namweya mutsvene kala ukubona nekuti pauro anobva ati now this is the mystery bhayibheli uthi ile that was hidden for ages yayifihlwa kwesikhathi eside Christ in us unkulunkulu kithi the hope of glory inkazimulo kodwa kristu haasi kubva kumarondera ukuthi uKristu kavela ari kunzi ari mukati kuthiwa uphakathi but it was a mystery kodwa chinhu imfihlo ichi changa chakavanzika ekufihlakele vana abrahama havana kuchiziya but pauro akuti you generation it has been revealed to you sokwambulelwe Christ in you uKristu kini is the hope of your glory ithemba rati lenkazimulo kristu anofanira kuburitswa pachena kuthi ukuthi uKristu fanele akhiphe kristu ngaaburitswe pachena kaphumiswe mkhwele chatanga kuona zvinoitwa namwari yaqala ukubona okwenziwa uNkulunkulu empilweni kana yakho uchindinzwa imbondiitira ameni xa yakanaka ungizwa ngenzelo wami omuhle pawakarara apa papako lapho lele khona sokuyindawo yakho kumweya wako emoyeni 200 years or 150 years later 150 years later bhaibheri rangu rinotaura kuna genesis bhayibheli lami lithi kuGenesis chapter 28 chapter 28 tataverengesa lapho esibalise runoti zvino jacob kamanje uJakobe apedza kuba ropafadzo pane pane zviri kuitwa namwari mukati kulokwenzwa kune zviri kuitwa namwari in the spirit man jacob wakaenda achinzi jacob nevanhu jacob ngabantu achidzoka pariva jacob ephenduka kuriva chana ndokubva akunda mwari wayenqoba uNkulunkulu zvikanzi kona unombonzanisa ramwe ubani igama lakho wena zvikanzi ndinonzi jacob wathotwa kuJakobe kureva tsotsi kutsho ukuthi isiqili mbavha isela zvikanzi kubva nhasi kodwa ukusukisela namhlanje ausisiri jacob awusawuJakobe wakunzi israel sothiwa nguIsrayeli ndo promisi iri papo yisi isithembiso yati esilapha kuti possessing your territory esithi possessing your territory sa uri kuona kuti territory ishi yabona ukuthi territory leyo vakatanga kuibata baqala ukuyibamba spiritually emoyeni vasati vaibata physically bengakayibambe enyameni regera ndikuvimbise masikati ano kuthembise ngalimini wakamira uchinditeerera zvauri kuita izvo umi undlalelo okwenzayo hadzisi gimiki kana magames atiri kuita pano asikho magimu asikho mdlalo esiwenzayo kana mwari achigona kupa vanhu vana vanga vasina vana uNkulunkulu nesikunikeza abantu neshoko chete kungotaurwa kweshoko elizwi kuphela ukukhulunywa kwelizwi usatambe namwari watinoshumira ungadlali uNkulunkulu ukanzwa tataura ungezwa sesikhulumile zvatatokuudza izvozvo esikutshelileyo iwe chizvitenda wena kukholwe usadhaute ungathandabuzi ndozvawakuenda uchinoona iwe uzahamba ukubona handina basa kuti satani achakuudza kuti chimumaindi yako ukuthi satani uzakutshela nengqondweni yakho handina basa kuti achada kukukonvinsa chimumaindi ayindani yako ukuthi afuna ukukhombisana handina basa nazvo andanda chandinoziva engikwazi ndechekuti kana tataura ethi siyakhuluma life yavanhu inochinja impilo yabantu iyatshintsha mwendakamdaidza kuchechi kwedu ile akathumele echechi yakwethu mwari vandishumira pamusoro pelife yako uNkulunkulu ethumele phezu kwempilo yakho vanati baba athi baba 1 2 3 4 1 2 3 4 ungakafuratira chechi kudai wayefulatela ichechi zo akaramba but netrack record namwari kodwa ngetrack record kati uNkulunkulu vanotamba vakura athi bayadlala badala hakuna mwari wangu anoti akataura awula uNkulunkulu zvataura zvonzi hanyepa akhulumile kuthiwa ngamanga takangoita 1 2 3 4 days dzafona 1 2 dzichema 3 4 days kuyakhala baba sorry baba sorry zvamakataura zvezve ndichingosvika kumba nemo uNkulunkulu nemo nemo ngifike endlini ngakhona hayi ngakhona bvapo semusingatendi mucheche mari waye ungakholwe shamwari kana mwari ataura uNkulunkulu akakhuluma zvaataura ndo zvinoitika akhulumile ekho kwenzakala ndava kutovharisa manje manje so sengigqiba manje but panoda kutenda kufuna ukukholwa
andiudzire nepheka kuti pari kuda kutenda Chilazana kuti kufuna ukukholwa. vayepera bvavharisa achiti Abaphera ufarisa. now that we are surrounded by so great a cloud of witnesses, Sikhonjolozelweni yezi lesimanga. let us lay aside Asifakele ke all these things that entangle us into lezi ezisinamathelayo. and let us run this race, Sigijime lo fixing mncintiswano. our eyes Sikhangele amehlo on ethu. Jesus Christ, Sifake the amehlo author kuJesu. and finisher Enguye umsunguli of our lokuphelelisa. faith. Ukukholwa Ngati kwethu. inyaya iri pano iri kuda kutenda, Ithayithabe lapho ifuna ukukholwa. usadhaute mwari wangu masikatano. Ungathandabuza uNkulunkulu wami. Hallelujah. Hallelujah. All right. All right. Muna February, February. I was on my way Ngisendleleni yami. to Chicago. Ngisiye eChicago. Now that journey is so long Leyo inde and it became boring. yabhowa. So I said, let me go and prepare my sermon. Ngathi ke la ngizilungiselele. Ndiri kuburuka ndiri kuenda. Ngiyaphapha nyama. Then I started to prepare my sermon. This sermon. Aqala ukulungisisa imona yami le. Ini ndiri munhu anoda kunzwa kuti Mwari chiko chandiri kumboenda nacho kwavari. Mina umuntu ofuna ukuzwa ukuthi ngiyini ehamba nayo Ndikati, kibo. what must I take to your people? Yini engiyayithatha ebantwaneni bena? Mwari vakanditaurira zvinhu 2 uNkulunkulu wantshela into kuti ezimbili. ngavazvizive kuti ndiri Mwari achiri kusimudza marombe kubva Wathi ngabakwazi muguruva. ukuthi uNkulunkulu Number 1. usaphakamisa abayanga number 1. Mwari ndobva vandoudza chechi 2 ndiri Wantshela Mwari okwesibili. achiri kurapa vanhu vanorwara. uNkulunkulu osalapha abagulayo. Ndikati maita zvenyu. Ngathi siyabonga uNkulunkulu. Saka sevhisi yandiri kuparidza vana vai Chef sengichumayela lapha. ndakutoparidzirawo hangu iwewe Sengichumayela wena. but ndakaipinda kasingapere. Kodwa ngayingena ongapheli. Ndakakuona iwe. Ngakubona wena. Shuwa ndakakuona. Shiwa ngakubona. Ndisati ndatsika panapa. Ngingakanyatheli lapha. Ndakanga ndabatsika kare. Anyathele kudala. Mwari achiri kusimudza marombe kubva muguruva. uNkulunkulu usaphakamisa abayanga. But nhamo ndeyekusatenda. Kodwa udubongo lungakhulu. Unodhauta kuti haipapa. Uyadhawuta ukuthi khona Unonzi tamuka. ufuna ubamba ibhasi kodwa ngitamuka. Ndikati chiko ichocho icho. Hatwa kuyini Tikanzi khona. bhazi iro rinobata time Bhazi lona libamba isikhathi ende okwenza. ukapinda mari runosvika. Ungangena kiri uyafika. Saka aiva nekutenda Wayelo mari ukholwa kuye. kuti as long ndiri muna tamuka. As long ngutamuka. Aiwa Harare ndosvika Hayi zvakanaka. Harare ngiyafika It's kahle. faith iyoyo. Ikukholwa lokho. Because every faith needs an object. Ngoba ukukholwa kokufuna But now kubambekayo. Hebrews is saying uYibruce the uthi object of our faith, ukukholwa kwethu it is nothing tangible. akusiko But the kubambekayo. object of our faith Kodwa kubonakala is Jesus Christ of Nazareth. Jesu Kristu. Saka ari kuti kunyangwe mukarambwa, Uthi lingaze liyana. nyangwe mukarwara, Lingaze likhule. vana vakaramba kuuya, Abantwana bayalukusa. minda ikasaburitsa mizambiringa, Insimbi zekalukusa. zvanzimira mbai makatarira pananiko Kholwa ndechinobatika ngokubambeka sezvauri kutarisira. yaloko kukhangeleleyo There is a paradox here. Ndigochibata ngubambe but ndochitarisira. kodwa ngukhangelele. Hebrews, what are you saying? Hebrews uthini? Nyamba faith. Athi You ukukholwa can never separate your faith ngeke wahlukanisa ukukholwa kwakho and your mindset. lengqondo zakho. VaIjipita vachibva Egypt Abagibhite befele vaenda Canaan, besiye Canaan rather vaIsrael basuke eIsrael vaibva Egypt bayasuka eGibhite vachienda Canaan, besiye but Canaan pfungwa dzavo wathi ingqondo zakho dzakanga dziri kuIjipita. zaseGibhite Ndokusaka wese airwa hondo ikoko isilwini akabuda muIjipita wasuka eGibhite haana kusvika Canaan kafika nokuti ngeCanaan pfungwa dzavo ngoba ingqondo hadzina zakhe kungobvira dzasvika ikoko. zazange Vaiti ziyafika hawe tiri kuenda, but pfungwa dzanga dziri kumavise ingqondo zazisemakabe nemagaka namagaka vese vakapararira murenje. bonke baphithikele Saka chinonzi faith, okuthiwa the ikukholwa substance, into ebambekayo it is your thoughts, ingqondo zakho it is your mindset. ingqondo zakho Kune mwe mtauri anoti thoughts are things kunomuntu othi ingqondo zakho and things are thoughts. izinto ingqondo Shedi yatakagara pasi payo ishede esikiyo le haina ngouya, ayibuyanga nje kuna akaifunga, kulo kuna icabangayo akaiconceiva kulo ayibonayo akati tai makadai makadai makadai, wayizaba kanje kanje ndobva auya ndobva azoidyara. wabuya wayifeke Yakatangira kuspirit yaqalela moyeni ikauya nokutenda, yaza ngokukholwa kutenda kuzviona iwe usati wasvika ikoko. ukubona Ndoda ungakafiki kuti umbozviona masikatano uzibone ngale mini usiri pano pamufaro pana. ungekho lapha emfana Mweya wako ndoda kuti uende kure kure, moya wakho ufuna ukuthi uye utange kude kuexercise faith yako manje manje qala so. uku-exercise ukukholwa Nokuti kune kwaruda kuendeswa namwari, kula lapho ufuna ukuhanjwa but mind yako inofana kutanga yasvika, kodwa ingqondo zakho nokuti zvinhu zvese zvinotanga zvaitika mumind. qala yenzeke nengqondweni
saka weapon ya Satan kubata mind yeyu iweapon kaSathane kubapha anokupa chimind chinofunga zvinhu zvakadhakwa anokupa chipfunga chinofunga zvinhu zvisina basa nekuti anozviziva kuti chisati chaitika unofana kutanga wachiconceive. So faith is the substance, thoughts are things. Saka substance iri kutaura isubstance ekhulunywayo zvione umo kalukubone lapha usati waenda ikoko. ungakayikhonani. Hallelujah, haleluya hallelujah, haleluya. zvione musoro mako kubona engqondweni zakho usati waenda ikoko. ungakayikhona. Kuna vanhu vari panapa kulabantu abalapha vari kuzotanga kukwira ndege kekutanga mulife make. abaqala ukukhidindisa mthini oqala empilweni yakhe. Mwari kuti pastor noti atoda kuenda kudenga. funike ezulwini. Vashumiri vakawanda mwachataura iyoyo. abashumeli banenge Ini bazakhuluma yangu yandakaudzwa naJehovha unofana kukwira ndege ufanele ukhwela indiza mtshina kekutanga mulife mako. oqala empilweni yakhe. Izvezvi ndichitotaura izvezvizvi Kade sinkhuluma kuna vanhu vari kunhongwa namweya mutsvene kulabantu dotshwa ngumoya oyingcwele. uchakwira ndege kekutanga. uyakhwela indiza mntu oqala. Kuna vanhu vaka-aplya mabursaries. kulabantu abayaplaya Kune amabhesi. chikoro chaunenge uchingoshuvira so isikolo uyabusifisela ndingaenda chikoro ichi zvangu zvaita isikolo leso kwami kwenza fara thokoza nekuti ndauya neshoko ngoba ngisengelizwi ikoko ndokwawakuyenda. khonapho inkosi ahamba khona. Hausi kuenda mangwana awuhambi kusasa. uchasara wondorara nhasi wasvikako. Uyasala namhlanje ufikeko. Ndinomanikidza mweya wako Yakudesela umoya handei wakho. kuchikoro ikoko. Asiyene esikolo khona. Hausateerere nyama yako, ungalaleli inyama yakho. teerera mweya wako. Lalela umoya Mweya wakho. wako wakasvika Moya wakho ikoko. wafika khonale. Uri kundinzwa zvakanaka? Uyangizwa. Haupinde muAmerica usati wapindamo. awungene eAmerica ungakangeni Mind khona yakwe. engqondweni zakho. Zvero kuti uri pano pamufaro panapa uthi ukuthi silapha emhlanganweni. ndo faith. Sengiyafika. Famba semunhu ari kuAmerica. hamba njengomuntu oseAmerica. Akanangofamba zvangodhakwa so. wahambi nje. Fambawo semunhu ari kunyatsoratidza kuti hamba njengomuntu otshengisela ukuthi ndaenda. sengihambile. Step yako ngaichinji. Step yakho ayithi. Uchavanzwa vako kutaura uzozatsebe kuti kukhuluma. akakanongofaira aka. halo yasigatsha. Nyamba havasi kuziya kati abakwazi kuti hausi pano pamushakasha, ukuthi awukho lapha uri emhlabeni. muNew York muAmerica. useNew York Ndoda kuti uite step yemuAmerica ethi step yaAmerica. uchikurosa rwiziso. uqapha umfula. Vanhu vakuti munofamba seiko uyathi liqapha kuti amazuva ano ndiri muAmerica. odanezungu zeAmerica. Bhaibheri rangu rinoti zvekunamata kunenge kupenga. bhaibheli lami ndinokhuleka ngani. Uchidzokera kumba ubuyela ngekhaya. enda unovataurira apho yabatshela. mazuva ano ndiri kuAmerica. lezi nsuku zeAmerica. America kupi kweyo? America ngaphi. Wochinja dressing, tshintsha isigqoko. pfeka zveAmerica. gqoko America. Zvinorambidzwa nani? yalishompana. Taura zveAmerica. khuluma kwaAmerica. Hanti ndo yauri kuda. athi Kana vakukunyeya ngasebe kunyeya. kuti akakanozvida othi abakufuna. waudzoti you ain't seen nothing yet. othi awukaboni lutho. Where the money at, nigga? You ain't seen nothing yet. awukaboni lutho. Nekuti tatomo muAmerica. ngoba sesikhona Ndiri eAmerica. kutsvaga vana mai nana baba, idiwo baba nabo. vakomana navasikana abashaka vanoti as long ndiri pana Kristu bathi sikuKristu. hapana chinonditadzisa. akula kungesikulekisayo. Tapinda sigele sakhela. muAmerica imomo. eAmerica khona. Aimbochaukira neighbor yako ephukela iri umakhelwane. kurudyi esesathu. woipa high five Winikeze high five. woti tapinda sasikelile sakhela. muAmerica America imomo. khona lapho. Ramba nemind yako, iyalanga ngqondo zakho. funga zvinhu zvapamusoro gaba okwaphezulu. kwete zvinhu zvapasi, atsho waphansi. nekuti Satani akabata mind yako ngoba wakuva. usathela waphi ingqondo zakho. Haleluya. haleluya. Apa ndo pane nyaya apa. lapha kule ndaba. Eish. Rimwe zuva ndakatenga mota, my first car. le ngingathenga imoto yami yokuqala. Ndandajaira famba netsoka. anjani ukuhamba ngenyawo. Zvekutojaira zvezve. okujayira lokhuya. Ndandine suti yangu yaipenya yandaenda nayo kuchechi. anesuti yami eyayikazimile hamba nayo echechi. Kuita kunge shato. angani Uri muservice. inyoka. Zvinhu uri zvakaoma. kuservice. into zinzima. Famba nemakombiso. hamba amakhombi. Nesutu inopenya. ile suti eyayikazimule. Wozongobatawo chikii kuita kunge une mota pa. ubamba ikiye emota nganawo le mota wena Ndobva uli. Mwari vazondivhurira door. uNkulunkulu wamvulela isango.
fandatenga mota athenga imoto. so zvinoitika ukatenga mota Wenza ungathenga imoto. unopindwa nemweya wokuyenda Ngelwa ngumoya wokuhamba. unongosho unozwa kuda kungoenda so. Uyabuzula ukuhamba so. ndanga ndichiri bachura mazuva iwayo Ayizali bachura lezi zungakathathi. ndati ndoenda kupiko Athi ngiyeka. ndobva pfungwa dzati enda kusipambo unozvitengera tunonaka mukomana Ingozi zathi abo spawu ke sithenga. ndapinda mumota mangu Angene emoteni yami. vandadhiraivha kuenda kumashops Ngadrive ke store. vandapinda mushopu Ngitolo. vandatenga tunonaka Athenga umnandi. vandabuda mushopu Aphuma esitolo. huti kumba netsoka Ngayeke inyawo. but ndichifamba kuenda kumba so Kona ngihamba ngisendlini. ndaizvinzwa mukati mandiri Angizwa phimi. there is something missing about my life there is something nice about my life what is it Kuyini? ndasvika padoo Sefike emnyango. ndopa ndakazoti o Oh. ndane mota Sengile mota. wakutanga kufamba kudzokera Sakabumela. ndiri kuedza kutaura kuti chii Ngizama ukuthi satani akabata maindi yako Satana ngawaphi ingodo. unotambura iye mwari akakuropafadza Uyazuma uNkulunkulu satani akabata breni yako Satana ngawaphi ingodo. unoshupika Uyahlupheka. iwe wakakomborerwa Ubushiseki. batirira pakutenda Baphelele kukholwa. usadhaute mwari wangu Ungathatha uNkulunkulu. uchibva pano Usuka lapha. tapinda Sigelile satana. uchibva pano Usuka lapha. abnormal grace Abunema. pawaidza upinde Uzongeli. ndopawakunopinda ipapo Ibalobosi yathela khona. ndinoregedzera abnormal grace Nyekelele abnormal grace. nyasha dzisina zera newe Umuso ngena ntanga nawe. mumudiki but zviri mauri zvihombe Kodwa kuwe kukhulu. nezita ramambo jesu Egama lenkosi. gamuchira nyasha dzisina zera newe Amukela umuso ngena ntanga nawe. wakunopinda pausingafite Susiyangena lapho ongafiti. wakunopinda wakunobreka bureaucracy Susiyabreak ongathatheleka. wakunobreka mitemo Imikhuba. wonopinda panonzi pako Ungena uthoya. mukadzi airwara neropa Fazo ekhala. wakangoti mupfungwa dzake Bamuthenga ndoni. ndikangoona jesu Ngiyabona uJesu. ini ndatopora Mina sengisi. wakazviona mupfungwa Wawona ngondwe. bhaibheri shoko ramwari Bhaibheri rinoti rikakhulukhulu. akaenda pasingadiwe vakadzi Lapha lapho ongayiwa khona. rinoti she touched Uthowa bampa. she did not grab Kazanga thaba. she touched Wathinta. wakangoguma Wathinta kuphela. nguo yajesu Isembatho sika ndokubva Jesu. aporeswa pakarepo Wasiliswa khona. why Ngani? because mind yake Ingodo zakhe. angatozvibvuma Wayesekuvumile. kuti I am healed Uthengisilile. ndoda kuti uchibva pano Usuka napha. be persuaded Wozwa. because faith is the persuasion Ngoba ukholwa yikuzwa of the ngeqiniso. things that are hoped for Into esitheni ndoda esizithemba. kuti usimudze maoko Phakamisa isandla sakho. nezita ramambo jesu Egama eNazareth. lenkosi yethu uJesu weNazaretha. mwari wangu naishe wangu Libaba eyaderere. yemi mwari anorapa Kuraba. makandiudza kuti muchasimudza marombe kubva muguruva Irabarelere boko uye handina kadziko kuti kana imi mwari muchinge mataura Utsvene Mwari. zvamataura izvozvo munozviita Utsvene Mwari. chisimudzai marombe kubva muguruva right Utsvene now Mwari. chisimudzai marombe kubva muguruva right now in the name of the Lord Jesus Christ Utsvene Mwari. in the name of the Lord Jesus Christ Ezita raJesu wenyasha. chisimudzai marombe kubva muguruva right now Utsvene Mwari. kune vakunyururwa namweya mutsvene Libaba yake. kubva muurombe Sikadaba. kubva mukushayiwa Harelere Une boko mamwe ma- yanda basena mahando. doors akuvhurwa namwari Kula mulife mako masango esevulwa uNkulunkulu empilweni. izvezvi as I am speaking Kade sengikhuluma. vamwe venyu even week hariperi riri Amanye kuuya ivika alipheleli. usati wagamuchira email yakanaka iwe Ungakamukeli email enhle. wiki cheri ratiri kupinda iyi Ivike vamwe venyu haripere abanye benyayiphela. usati wagamuchira email iyoyo Ungakamukeli email. kuchigamuchira nezita rajesu Amukela ngegama likaJesu. chigamuchira nezita rajesu Amukela ngegama inotaura kusimudzwa kwemarombe ukuphamiswa kubva muguruva nezita rajesu ngethulwini ngegama likaJesu. nezita rajesu Ngegama likaJesu. nezita rajesu Ngegama likaJesu. nezita rajesu Ngegama likaJesu. nezita rajesu Ngegama likaJesu. uri kusimuka Uyaphaka. uri kusimuka Uyaphaka. uri kusimuka Uyaphaka. God is taking you
to your right place in the name of the Lord Jesus. And inoraira mweya yezvirwere yakakuperekedza pamusangano uno chiporeswa iko zvino, chiporeswa iko zvino, chiporeswa right now in the name of Jesus. Receive your healing. Receive it in the name of Jesus. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Atisiteka kune ngirozi dziri kudzika dzichikwira dzichidzika dzichikwira. Receive it. Receive it. Receive it. I pray for you in Jesus' mighty name. Amen. Regai ndisire nguva ino nababa youth leader. Sara Jesu, amen. Ramba uchomberera Jesu, ramba uchomberera Jesu. What a powerful word. Oh, ivosimudza maoko ako namata uchitenda Mwari nemunana wawaitirwa kuburikidza neshoko. Just pray, just pray. All over this place, all over this place, let us pray. Lift your voice high, lift your voice high to the King of Kings. Lift your voice high to the Lord of Lords. Let Mufaro lift its voice high. Praise the Lord in the beauty of His holiness. Let everything that is breath cry holy, holy unto Him. Jehovah Shalom, Jehovah the King, the one who is in our midst, who is the King of Kings, the Lord, our Redeemer, our Provider. We thank you for such a powerful conference, Lord. We are seeing your grace, Lord. We are seeing your miracles. Oh, Mari wedu tinabidishuna kunaka kwenyu. AFM Mufaro ya simu Damaski. Inoti muri mushene. Inoti hakuna mumwe kutse kwenyu. Hakuna mumwe kutse kwenyu. Hakuna mumwe. Biri kwa muri musharu pawe kare. Biri kuna iya kere pachikaro chenyasha. Biri kuna iya murapi we varore. Biri kuna iya musununguri we vagasungwa. Biri kuna iya nosimutsa meta makumpo. Biri kuna iya nosimutsa mapofu. Biri kuna iya notsiura nzeve dzakavarika. Biri kuna iya norapa makidney asingashande. Biri kuna iya norapa liver yaora. Andati biri kuna iya anoporesha cancer. Dati biri kuna iya anorapa makumba anorwadza. Biri kuna iya anesita riri pamusoro pelukinia. Biri kuna iya anesita riri pamusoro pearthritis. Biri kuna iya akanga aripo anokara aripo nguva dzose ndiye Mwari. Rambai muchirangarira AFM of Zimbabwe. Tirambi tichiona ukuru wenyu Mwari. Karapapapapa yakabandarabashana tamayande. Glory to the King of Kings. Shana Baha. Batanidza maoko ako titende muranda wa Mwari. Pastor FN Mazivananga.